Oh. Forever no Buddha no you say that though. Didn't Buddha pamoro wani mutikari chikatanga zvimwe. Chibuda iti beta fara. Quickly guys, I'm on live. Pindo over the door. Guys, that's Ivam. Dana Ivam, Tina said the news and the news Zaganak. I should judge you. The whole nation was a similar life. As one so triple life. Let's Ivam, guys. Let's Ivam. Ah, Nakumira Mushi, let's Ivam, guys. Let's Ivam. Ah. Let's Ivam. Anzi mashike tashika tishango shikasata tomopina mkati titori pa gate. Tiri pa gate tukuto receive ma message tiri pa corner. Tiri pa corner pokuti tipate sarigwa 1 minute. Tishika pana tiri pa gate. Anzi Maria biwa imbo mira ikumanya magi. Mira ikumanya chikana mawanda nchakudzai. Tega Ivam. Tega Ivam. Chino ineza nchoti ninda wene now iyo my dad is muri busy kukomenda ndizora ndese news uri busy nema earrings zangu andina kuvinga inini kuti ndiri ku fashion show asikana ndauya nenhau dzinoparadza handi dzisina kutomira zvakanaka iwo uri busy kutasa ma earring angu kuti ma earring enyu ana kunyanya here kunyanya kudii nokuti ndiri kuinda kupati kunyanya kuita sei kokuteerera message unzo hana yako asikuda kunzwa kuti said news ndedzei ukutasa ma earring musadaro asikana. Right, maskwera say my diaries. The gaindi tine namu dzinoparadza. Ndofunga makuseni mambo ndibvunza mukati vari kuinda ku Zimbabwe vari kufamba sei. Ndikati ndakagunda guma kutaura navo vachiti vari kumesina. Guys vaita accident yauraya vanhu. Andi muri kunzwa. Munhu anga achiramba achibvunza nyaya ya Tinashe. Achinda ku Zimbabwe muchiti vari kufamba sei Tinashe yaufa. Munhu iwewe you were prophetically somehow. Andiwaona. Ora aramba pane munhu aramba achibvunza achiti kuvakaenda ku Zimbabwe yaufa vakaenda kusvika ndati ndikati no ndakagumataura navo vari kundiudza vari mu road baba Deus ndinokubloka imkadaro pana pachiti izvozvo ndinokubloka pana pandinokubloka baba Deus haasi mapage mamwe ayaya rino harisi page iro anditi harisi page rezvo sina basa saka mufunge takavasimudza nezuro paita accident so far vakonfirmiwa kuti ashayika atsateza kuti ndiani because accident ichangoitika haina kana 10 minutes andi haina kana 10 minutes yaitika haina kana 10 minutes yaitika saka pakonfirmiwa munhu wechirume noti mapurisa atoripo right now ari kuti but vanhu vese vanga vari mukombi vakuvara kombi yese vakuvara saka ndine maaudio andatumirwa ndikutenda Mwari Tinashe haana kufa asi akuvara because Tinashe ndiye asi kusenda mamessages aya ndiye ari kutaura neni antimaona ndikuplayere maaudio natoma transfer ya mufoni yemwana wandinaye kuti munzwe wesa volume iri yakaperera Ando taita accident pasawe pa bridge pasawe pa bridge chipatara chiri padhuze pa bridge pasawe ndo pataitira accident vakuwara vakawanda vanhu vakuwara kana nesu takuwara kureketa head saka vazofona
bamnini vemadhiaries vazofona direct right now because start muroad tatati vachakwanisa kuti kana uchibva kweduku hapana pekuti unogona kungomira ihaiwe chete saka tuna bamnini chifona direct munzwe saka ndopo wataura naye so far hatisataziva kuti vangani but pane pakonfirmiwa 1 kuti afa but mapurisa achiri busy saka izvozvo takangomirira tinzoti pane vamwe here vafa but tinashe ndiye ari kutaura uchu hanimona saka so far I'm very quite sure kuti tinashe ararama mupenyu asakuvara ende mukunzwa kuti munhu akatogumbuka munhu akatobatikana noti kugumbuka munhu avhunduka akatorohwa neshoko andi muri kunzwa munhu akatorohwa neshoko zvamuri kunzwa imi munhu akatorohwa neshoko saka ndisi kuziva kuti what is really going on guys kuti tinoda kugumira papi andizivi but ndo sad news dzandinadzo saka I'm just praying azivo kuti Simba ari right pana Simba pa ndo pandatobata moyo mwana ndakatobata hana mumaoko pana Simba because Simba aripo Simba akaenda Simba ndinakatomukumbira kuti Simba chienda neshamwari yako because sekuru havana kuonekera hani maona and guys to think kuti kuna nakanga chisi Melly perekedza mwana ndakapotsa ndakabira ndikati no I'm not prepared because ndine zvinhu zvandiri kumanyisa zvemari dzangu kunoko to think kuti vanhu vakaringe vakutondisa pakona ini ndokurumidza kakubatira SIS MELLY ndikati ora chimira ndigozona ndikazongoti no ndine ningirikiri ndine zvandiri kudasira chironga ndine I hope so tafadzwa kuti Simba ari right I hope Simba ari ndo ndiye andigara pana pasofa ndagarira ndiwo kuti Simba ari right here ndiwo ndagarira pano ndatogarira kuti ndiyo Simba ari right here because kana patecho guys tinoita sensingazi kuti Simba ari right here naimi abatisaka mukumbira chinda neshamwari yako saka handizivi guys tangomira handizoti mwana uyu atsamwei but mufamily umu munofanira kunge mune zvirimo guys mufamily yaya mune zvinhu zvakawanda zviri mufamily umu but zvakaoma saka vanonamata vava guys ndokumbira maprayer warriors ka please pray for vanava vari mukombi pray for vanhu vari mukombi vesava pray for vanhu vari mukombi asikana munhu wechirume totofunga kuti vanhu vakapinda vechirume gara vangani makapinda mukwasha wacho mukuru yauya wandaitaura naye ndokumbira kuti unomiririra mwana uyu because vana ava vainda vana vadiki chete hapana munhu mukuru makapinda mukwasha wacho mukapinda baba vadhafu vaya vaisviti baba vachiona chidhafu chiya mukapinda murume mubhudhi wemukadzi vaya vatanga tinavo day 1 vekuomesa zvinhu vaya handika pakapinda kudai hama yavo umwe mupfupe nemotikari so netisheti yeredhi aive neheti so ndiye mwakapinda ndofunga ndo varume vakaenda ivavo ndo varume vakaenda the rest vanga vakazarima makazara vakadzi vafamba satani asikana saka tangomirira kunzwawo Simba mukapinda Simba makapinda Simba mukapinda Tinashe mukapinda shamwari yaSimba shamwari yaTinashe akakapfeka mutsvuku so akakapfeka chiheti so Tinashe akati achidzoka asida kugara pamba paipai ndikatsaka unosvikira kupi zvikanzi ndichidzoka ndosvikira kumba kweshamwari chikomana chipfupi chakakamira nacho so anomona ndosvikira kumba kwa uyuyu asi kana ndakudzoka ndikanzwa imba ndokuudzai pamari yamine yemunda anondibhadharira ndikati alright pakaita shamwari yake imwe yaiti yaichema musiyo yaichinata kuti ndindaigara namai taigara namai guru vachitobika vachidini ndo varume vanga varimo ivavo saka handisi kuzati pavarume ava vari kunzi ashaya kwacho sofa ndeupi because mapurisa anzi achiri kuorera murume mudhafu anga aripo so mupane murume mudhafu aitaura izvi kuti baba vacho ndiye munhu mudhafu anga aripo ndiye mumwe murume mudhafu anga aripo yesi sembutiri palife sha paitika mhepo dzakatosimuka dzakaipa dzisina kuemera zvakanaka accident yavana Simba vana uyu vaende chinda kwaenda kupata favanhu Tinashe ndiye watakamirira ndiye watagarira pano tinzoti Simba mpenyu here ndiye watagarira pano because so far accident ndakuzati haina 10 minutes yaitika I think by now nitema tazogara pano tonga toti dzakuma 15 minutes yaitika dzakuma 15 hanzi ashaya so far ndibankuru vemufi vaya baba vadhafu ndiri kutaura bankuru vemufi ndivo vari kunzi vashaya baba vaitaura palive nezuro vachitisa tina basa nezvakawanda ngatina matei Mwari ndo vari kunzi vashaya nhai Mwari nhai Jehovha zvavarivo vatati totemba nao chiti kumusha kwanonogadzira zvinhu mufunge varaido ndikunzwa varaido
ha baba vadhafu vantu kutaura iva dzokerai palive yane zuro baba vakapa speech vachinda kupinda mumba ndakutora mwoyo wamwana wangu ndo vari kunzi vashayika ndoti ndo baba ndo vanga vari bankuru koma baba vacho ndo vaiti ndo baba ndo vaiti ndini baba ndiri pano ndiri 1 hii mwari ko zvafamba seiko zvadi vaiti mwari ndiye mukuru mwari vanga vane chete iri floro vakapa speech vachitaura nezuro vachiti ndatipindei mumba vekukama nitore mweya wemwana wangu ndo vari kunzi vashayika ivavo nai mwari nai jehovha wangu wehondo hii nai vedu wei hii nai mwari kumwana yatsamwe inaimi chii chiri kumbonyatsoitika ndarwadziwa sikana eish hanti mazviona guys ndaitaura nezuro kuti kana pane chinhu chakavanzwa naMwari kufa bankuru vaive vakanga vachioneka vachitoti ngatipinde menda kutora mweya wemwana wangu takuchitunga tifambe mutitaure nemwana wangu pindai mumba mutsvaire mudini havanotoziva kuti ivowo nhasi ndo zuro ranga riri last day ravo havanotoziva kuti vachikruza podha vakamirirwa nerufu handagwadziwa guys ndagwadziwa vedu we ndarwadziwa naimi patiyo tichaita sei asikana ndarwadziwa mufunge hii ndarwadziwa hii naimi patiyo itinoita sei havanotoziva kuti kutouya vachiti vanhu veRustenburg maite henyu ndivo mwari wangu havanotoziva kuti vakamirirwa nerufu kumhiri uko vasikana zvandinokudza izvo zvati kuvhairana kupedza nguva kusukira muchituka vanhu kupedza nguva zvamunoita izvo zvatinoita zvakaipa tichitirana izvo zvakupedza nguva vedu wei eish baba vaya ndachingomira maine gumbo wandinzwa kuti simba ari sei vedu wei pana simba apa andiselina rambai muchitaura nabamnini because bamnini havana kutouya vasara bvunzai bamnini kuti pana simba vanzwa kuti chii because handikwanisi kudonhedza live ndisati ndanzwa kuti simba ari sei ndibvunzireiwo bamnini kuti simba aonekwa here andiselina because kana paitika pane zvinoita simba kutoenda kuZimbabwe kako kutoteera kuna simba uko tisi takakumbirwa kuti ngainde nemumwe wake asikana zvakaoma asikana ndo bamnini vave ritavile nare ndo vatakatemba navo ndakataura navo nezuro ini ndikatoti kune mukwasha mukuru ndikati na baba uyu mwana uyu takamanija kureza kamari kuti at least asvike akabatawo mutaure nemuri imi sababa ndimi baba muchinote mwana uyu mwana mudiki ndakataura navo handimaona pandakabuda kunze kwegedhe yapa ndichitedzwa nasimba ndivakati no tichafamba isati tina basa nezvakawanda toda kungoti mwana udu avigwe mune zvakanaka chete kuti sunungurewo mwana uyu mukomana mwana mudiki ndo vari kunzi vafira pasikana dzokerai palive yane zuro muchavaona baba ava vachitaura nezuro muchavaona vachipa speech nezuro regai ndinzwe mirai ndinzwe andiselina vari mucomment section kuti simba vanzi chii abatwa here mirai tinzwe nyaya yesimba kuti abatwa here mirai tinzwe kuti simba abatwa because mwoyo wangu watorembera guys pana simba apa mwoyo wangu warembera because pari kunzi pakuvara kombi yese yakuvara nevana vanga varimo vanhu vese vakuvara asi pafa vanhu asi 1 sofa confirmiwa i1 saka mirai tione vanga vasiya mhuri yavo kunoka vachienda kunoviga kamwana wemukoma wavozvo bedway hanzi simba akuvara simba ari kunzi akuvara musoro and is bleeding heavily and conscious tinashe and few vari kuzama kubatsira vanhu no ambulance or anything panzi pane police chete hapana ambulance hanzi simba akuvara musoro inhai mwari nai jehovha wangu wehondo bedway maprayer warriors ndokumbirawo kuti mbonamata ndokumbirawo mumbonamata vasikana ndokumbirawo mumbonamata
ngatimbonamatai. Simba rikunza kuvara musoro ende ari kuramba achibleeda. Vedu ndachikumbira kuti imbonamata vedu we. Maini imbonamatai. Imbonamatai mutonamata chakudi ngatimbotsinzinai masoko atiri timbonamata. Ngatinamatai mutsvene wakatendeka tinokutendai Mwari tinokuongai wamasimba ose Mwari panguva ino Jehovha. Ndimi makasimudza muri makatarisa baba vakatarisa kuenda kuZimbabwe. Zviro kwazvo Mwari tinoisa simba natinashe mukati memaoko enyu. Munovaziva Mwari location nenzvimbo yavari. Ropa raJesu ngaritaure baba pamiri yavo right now. Mwari vese vakuvara Mwari batai murimi Jehovha. Havana simba havana zivo kana isu Jehovha tega atigona asi tinodawo ruoko rwenyu. Tinodawo nyasha dzenyu Jehovha. Muri mambo wamadzimambo muri Ishe wamadzishe. Mwari makataura mukati munorapa vanorwara munorapa moyo. Mwari vaienda kunoradzika mudzimai wavo asi Jehovha Satani akava pakati pavo. Zviro kwazvo Mwari taurai fambai navo Mwari pavari right now Mwari tinoti bataiwo baba pese pane wese akuvara Mwari. Rangariraiwo tinashe rangariraiwo simba rashe Mwari rangariraiwo vanakomana ava Mwari tinotaura divine protection pamugwagwa pavari. Divine protection nezita neropa raJesu mutsvene wakatendeka agere pachigaro. Mwari amukundikani amuna nhoroondo Mwari baba ndimi protection yavo ndimi utisiro hwavo right now Mwari. Vangataura vangadiketera baba asi tinotaura ropa raJesu Jehovha varangarirei vamasimba ose vanzwirei unyasha Mwari. Baba tumbiraiwo Father, protect them, my Lord. Protect Simba in the mighty name of Jesus, oh Lord. Cover him with the mighty blood of Jesus, oh Lord. Father, whatever wounds that he is having right now, Father, touch those wounds in the mighty name of Jesus, oh Lord. Father, you are the healer, you are the genesis and the end, my Lord. Father, we are coming before your throne, Jehovah, with clean hearts. Father, we are coming before your throne, Jehovah. Right now, we are surrendering everything unto you, oh Lord. Father, we are surrendering. We have nothing, Jehovah. We are nothing without you, my Lord. Father, we cast against the spirit of death away in the mighty name of Jesus. The spirit of death that is looming around the taxi, my God, in the name of Jesus, oh Lord. Father, cover them with the mighty blood of Jesus, Almighty Lord. Cover them with the mighty blood of Jesus, oh Lord. Baba, hakuna chinokunda simba renyu Mwari. Hakuna chinokunda simba renyu Jehovah. Baba, taridzai ruoko rwenyu Baba. Taridzai ruoko rwenyu masikata nasi Baba. Taridzai ruoko rwenyu Jehovah. Muri Mwari vakatendeka Mwari. Baba, spare their lives, oh Lord. Baba, batai upenyu hwavo Mwari. Batai upenyu hwavo Jehovah. Whatever is happening there, Father, we don't know, but we are putting our trust in you, my Lord. Baba, ndimi murapi mukuru ya the healer. Baba, ndimi mune zvese, ndimi munodziwa zvese. Baba, ndinotaura masikata nasi. Ndinotaura kuponeswa Mwari. Ndinotaura tsitsi dzenyu Mwari. Ndinotaura nyasha dzenyu masikata nasi. Muri Mwari vetsitsi, Mwari venyasha. Mwari vanoregerera, Mwari vanogona. Mwari vasingakundikani Baba. Baba, munotiteva call unto me and I'll give you all the grace. Baba, we are looking for grace right now, Mwari. We are looking for your favor, Baba. Mune vana vadiki varimo Mwari. Munotiregai vana vadiki vayo kwanjira hapana chavanoziva. Mwari Jehovah, Baba, taxi yese Mwari. Kunyangwe nemweya zvakare watorwa panguva ino Mwari. Hatina edu mashoko Mwari asi tinongoti kune vasati vasara vachiri vapenyu Mwari. Ndaikumbira Mwari mupindire Baba. Pindirai Mwari wangu Mwari. Pindirai Mwari wangu Baba. Mukati memigwagwa, mukati menzira Mwari. Ruoko rwenyu Mwari ngazvitaridze. Ruoko rwenyu ngazvitaridze Mwari. Baba, ndonamata Ishe wangu. Baba, toka tinokundikana Mwari, tiri vanhu venyama. Tiri vanhu venyama toka tinokundikana Baba. Ndosaka tidzaka kwamuri Mwari titsvaga Jehovha rume mukuru wenyu Mwari. Baba, ndanamata Mwari. Ivaine tsitsi Baba masikata naso. Vaitirei nyasha Baba. Vaitirei zvakanaka Mwari. Ndakumbira Mwari wangu Baba. Simba Mwari, simba Mwari. Baba, ndanamata simba ndomisana mumaoko enyu Mwari. Baba, muprotecteiwo Mwari, muchengetedzei Baba. Mupei kavheiwo neruoko rwenyu Baba. Baba, isai rudziro rwenyu zvakare Jehovha. Mwari wangu Baba. Baba, vakurumidze kuwana help Mwari. Baba, vaponeswe Jehovha wangu wehondo. Baba, mutinyadzisi Baba. Hamusati mambotinyadzisa, muna kufanana nevanhu Mwari vanotinyadzisa. Hamuna kufanana nevanhu Mwari vanotinyadzisa. Muri Mwari vagere kuchigaro chenyasha. Zvamakataura musoko renyu munozadzisa. Baba, ndinotenda masikata nasi Mwari. Ndinotenda masikata nasi Jehovah. Muri Mwari wakanaka Jehovah. Masikata no Mwari, I surrender all to you. I surrender all to you, Almighty God. Tinoisa simba na tinashe mukati memaoko enyu Mwari. Mwari vabatei murimi. Ivaimwisa ravo Mwari panguva dzino dzavari kurwadziwa.
Rapai Mwari pari kurwadza. Rapai moyo yavo Mwari. Alright guys, regai tingomirira guys, regai tingonamba tichinamata tichinzoti zviri kufamba sei, regai tirambe tichingonamata tichinzoti zviri kufamba sei. Satani atoda kupindira guys, Satani akauya kuzoparadza kuba nekuuraya, atoba already one soul yatikukuya confirmiwa right now, ari kuda kutoparadza, amene zvari kuda kutoita, asi chandinoziva tikanamata tikadana kuna Mwari ari kumusoro kudenga, it's never too late. Mwari anotitira nyasha. Mwari ndimwari wevatadzi, avasi Mwari wevanhu vari clean. Kune avo zvavo vane nyasha vakachena pamberi paMwari, vasina chakaipa pamberi paMwari. So tiri vatadzi, tikutotsvagawo kuponeswa, titotsvagawo nyasha. Muteksi imbomo tingoti Mwari dei maitawo zvakanaka, dei mangokomberedzawo vanhu vari muteksi, vese vari muteksi Mwari. Baba tiri kuvhara mweya werufu uyu. Baba Jehovah, vanhu munhu wese angorikavha Baba, patobiwa kudhara, mweya wabiwa Mwari, asi God is still there, God is still on the throne. Anokwanisa kukuvhara nekukavhiridza mamwe masouls achiripo kuti zvirambe zviri sezvazviri, pasawanikwe chimwe chinhu chekuti chadzoka pano tichitaura zvakare chakaipa. And I'm declaring and decreeing kuti tatopedza. We are not coming back here. We are not coming back here to share other news again. Sina kumira zvakanaka. Because ndabatikana guys, I don't know kuti panapa zvichafamba sei. I don't know. Simba guys, Simba mwana mudiki asiyawo mhuri, asiyawo mukadzi nevana vaviri kunoku guys, asiya mukadzi nevana vaviri vosimba kunoku, mwana mudiki haana kana 28 years, haana kana 27 asati asvika. Handizivi guys, hanzi zvaitikira pabridge rekuna Save, pabridge rekuna Save kuZimbabwe inside, kubridge rekuna Save. Andina imwe phone, andiselina ndine phone 1, ndine one phone ndo yandiri kushandisa, ndina imwe phone, maaudio ndatotransfer mufone yamainini vari kumasura kuti ndikwanise kuplaya maaudios. Andina, ndine phone 1, ndine phone 1. Unless mukasenda isenda ndiku-A-day, senda ndiku-A-day, senda i-request ndiku-A-day, send request ndiku-A-day, andikwanisi andina imwe phone, send request ndiku-Tegay, send request ndiku-Tegay, send request ndiku-Tegay. Send a request ndiku-A-day, send a request ndiku-A-day, send a request ndiku-Tegay, send request ndikutega. Handizoti last mwana yatsamwei kana kuti zviri kufamba sei, handisi kuziva guys, handizivi guys. Mweya wokutukana, life is too short, life is too short. Mweya wokutukana guys, it's never too late to make peace with people guys, make peace with people guys. It's never too late to fix whatever that has happened. We are all human beings guys, we are sinners, but we seek to be righteous in front of God. Tiri vatadzi, akumeno anozviti mutsvene ngasunze ruoko, anokodzera kutaka umwe munhu nematombo achizviti ndiri perfect. Aiwa, kanda hako matombo. Isi vamwe titori vatadzi takadai, titori vatadzi chaivo takatodai. So tikutotsvagawo nyasha kuna Mwari kuti Mwari vatiregerere, Mwari vatitire zvakanaka, nokuti tiri vanhu vakatoipa. We are sinners, muchitoona takadai. Isai request andiselina ndiku-A-day. Oh yeah, Hello. Taswera maswera sei vakomana zvakangooma nenzoi dzatiri kunzwa dzababa mukuru.
Zvakangoma. SIS MELLY, what came to my mind just now tiri kutaura nyaya pandataura nababa mudiki wanga vachiti Simba atsemuka musoro ari kubleeda. I don't know if we can map way forward and plan so that Simba can get the best of attention that he can be given. Tichaita mahedros ekuti muzvipatara zvaanopinda kana zvinoda mari tikangolenga-lenga tikangomuendesa kwese kwese, it will be difficult. I don't know, that was my thought since muri alive at the moment. It might I think it's right now. Simba, I think can imagine that to try to call them to tell them now if there was serious can come back here and okay. Can come back open the most to the missing and more because they need medical attention and they want then can start from there because truly speaking Zimbabwe can actually acquire I'm sorry for the Europa and it does not to be Zimbabwe and so I think up to Zimbabwe. Okay, all right. Whatever, can I remember I will speak to them. Go fast, as they go, but not to know get to but that would be a wasting to share somebody when it's Mario is open, which is that which so rather things would say, can I far, bandage, and but also right to and close and us, then with a hospital listening. Okay, kurkunzi futi waona kana private car because kwanga kurkunzi akangoti rapata school. I don't know. Okay, all right. Let's move forward. Nezva mataura izvozvo. I think let's just like step forward. So far, kapani Ethiopia shika machi pavari kwacho kusana atina watu osiva. Nezvaitikira tuze rina beti kuchita tofona kuti pakutika zvinongo na kuitika. But Simba apana imwe way vakavhara pakublita. That would be better. Yeah. Okay. All right. Let's do that. Okay. All right. Let's go that way then. All right. Okay. Thank you. Right. Yes. So guys, my parents are shika it. Bekaiti Simba ngachidzoka kunoko. Simba ngachika Bruce intelligent. And they can't see kuti pangafamba sei kana tina shapa deja igona. Vana vavadzoka. Deja igona vana ava vatodzoka because kotove nerufu rwababa ava vanhu ibaba vemusikana afa handi mukuona mazvatoitika apa deja igona vana ava vadzoka because kwavari kuenda mberi kukako hakunotomira zvakanaka havana kutomira zvakanaka ava kuna kutomira zvakanaka mberi pane zviri kutoitika pane hondo dzisinei nevamwe vesadza kungobatanidzirawo vamwe ava handika because vari parong time parong spot at the wrong time handimaona saka deja igona hazvo handizive panjipana tina chepari kuti anodzoka sei ari ane mukadzi aka but uyu Simba ngaadzoke zvake Simba ngaachidzoka Simba ngaadzoke tina cheapedza kuviga mukadzi adini amene ikoko but uyu ngaachidzoke vaperesera ndivakunisa shaiva pacho pese vakadzoka panonetsa majenetsi zvino chachidziya culture yavo yechindau akadzoka atiwaona tina cheakadzoka kunoku hembe dzemufi zvakamira zvakadai panotonetsa nokuti anozomuviga sei asipo kana achikwanisa kuwana help ikoko kuZimbabwe achisonwa achigadzika zvakanaka musoro no problem guys. We'll come back here tobatsira tobhadhara. We'll come here tobatsira tobhadhara guys. This is the time where we need again. Sorry you guys, but we need to show solidarity again. Mwana uyu mwana wedu. Mwana uyu mwana akanga aita zvatakarekomenda panziti. Hakuna vanhu vakadai vakadzi vakundwa nemwana uyu mukomana asisimuka. Mwana mudiki akadaro mwana etoronherera Simba ya achindokuperekedza shamari unokubasa kwedu. Andimaona tikuperekedza munhu basa kwedu ndidai akamira pane zvefilm mwana uyu. Zvadaitotaura kuti isusu vakadzi vakuru tinoita kutaura makuhwa takutofambira makuhwa kuona kuti uri shamwari unenge utotora news chinoudza vamwe kuti imi ndino zvakadai ivo chitrustwa but that was not the case nemwana uyu anonzi Simba. That was not the case.
That was not the case. Anga chita zvine moyo wake wese nesu akanotora bhoti Victoria akadzoka izvese ndiye angachimira andika andizivi pekutangira ndofonera iti inonzi private hospital kupi ina handizivi niko chikwari kunzi vari handizivi kana vari padhuze nekutaurwa kusave kupiskira mune nhamba dzemaprivate ambulance achona tipei guys tipei kana vane nhamba dzemaprivate doctors ari padhuze pachona chitipai nhamba tiwane kufona handityi kana pari padhuze pachinesi pacho vamanye vanomutora hatina chatiri kuramba right now tingoda kuti mwana uyo aside adzoke kukundwa nevana ava mufunge vanhu vana vakomana vechidiki isu vakadzi vakuru chaivo ma40s chatogona hapana kunzomutukana kungonyadzisa tichingoita makuhwa tichingotsvaga zvinhu zvisinei nesu mumalife dzevanhu onai vana ava vakomana 24 years ne25 years onai kuti vanga chimerirana sei zvinorwadza asi kana ukaita zvikarisa zvinorwadza but zvisinei kana vawana nhamba please kana vawana nhamba yeprivate ambulance please ndikandireyo kana tipai antisemina ipai antisemina kana kuti ndikandireyo nhamba tifone tiri kuno kutonoti tingakwanisa kubatsira mwana yako kugadzika kumusoro yes tinacho chakuvara tinashe wacho naiye ndakunura because akuvara tinashe wacho akuvara hanzi vari papamuweekend yoke chiedza hanzi vari pabiriji rekwasave pabiriji rekwasave hanzi pavari papo padhuze pabiriji rekwasave inandikuziva hanzvimbo pavari saka kana muchikwanisa kubatsirana chikuru vabatsire but guys let's not stop praying ngatirambe tichinamati mwari vakadzokuwa vapo vasina kuona live dzokerai palive yanesu yebhodhi yaenda kumusha ndo pane zvese zvatikutaura izvi right guys saka ndakuenda ndina nhamba amukanditi batai Dr. Ningina ndivaziva ndakana nhamba dzavo ndivabata ndichivawanepi kana mukati batai Ningi moti batai Dr. Ningi nhamba dzavo idzi mubva matikambira nenhamba ungango Dr. Ningi nandichovazivi dhoto vachona nekuvanowanikwa nenhamba dzavo handina ndozodii nhamba inokuenderera mberi sei naifepi izvo zvitunha zviri pane vanhu hanti mota accident mota yavanga vari ndo yaita accident vechitunha saka chitunha chinotagwana nekuenda kumusha hapana chitunha chinoenda kumberi chitunha chinotogara pane vanhu kusvikira vatsvaga imwe motikari inozotakura chitunha zvatotakura zviri tuka sofa saka vanogoenda kumberi kuno uyu nhamba inogoitwa sei izvo zvitunha zviri pavanhu vakuvara hanti mota yakatakura chitunha ndo mota yanga ine vanhu saka guys tobatana vane nhamba dzadokta chikuwa chona timonesei obviously tikandireiko